Pane nhau yandakabata panguva dzine dzama dzangu, inhau isina kumira zvakanaka, inhau inorwadza zvikurusa. Vana vapera kubhinywa, zvikurusa vanasikana vechidika ava vari kuma 13, 14, 15 ikokoko vari kumbunyikidzwa pabonde nevanhu vakuru, chinova chinhu chisina kunaka ichocho. So kana uchakateerera zvareva kuti interested nezvatira kutaura panapa, gara wangu like this video. Kana usati wasubscribe wobva wasubscribe, kutena all notification bell kuti pega pega patinongoya nedzimwe nyaya dzakaita sedzidzi unobva wawe munhu wekutanga kuita sei kuziviswa. So ndisingapedze nguva yenyu, regai ndidzokere kunhau yangu yandinayo muzuva ranhasi. Kune mukomana anonzi iye Fungai Munyoro Chingaira wekuChipinge, uyo akatongerwawo makore anosvika iwo 4 years kugara mujeri mushure mekunge arara kakawanda nemwanasikana, mwana wechidiki ane makore 14. Mwana uyu anga achitoenda kuchikoro, enga ari form 2. Zviri kunzi izvo Fungai uyu akarara nemwana uyu kanodarika katatu. Asi mwana uyu akazonoudzawo vakuru kumba kuti ndiri kupota nchiita sei ndichiita bonde nemukomana uyu so. Zvadarozvo vakuru vekumba kwomusikana vanonzi vakanovha vanokonfranda mukomana uyu kumuudza kuti asiyane nezvaari kuita izvi, asi akaramba achingodaro. Zvakazokonzeresawo kuti vakuru vekumba kwomusikana vaizivise mapurisa, ndokusungwa kwakaitwa mukomana uyu, vaaendeswa kumatare edzimhosva, abva abatwa nemhosva, ndokutongerwa makore anosvika iwo 4 years kugara mujeri. Ndokanyaya kenge ndakangobata panguva dzine dzama dzangu. The voice is now yours in the comment section. It's bye for now.